Kana kune dzimwe nyika kunana Thailand, Asia kwakangosiyana-siyana, nzvimbo dzakangosiyana-siyana. Uchaongorora uchaona kuti marural areas ikoko haisi nzvimbo yekuti yakanyanyisa kusara. Even ukatoenda chero paSouth Africa chaipo haisi nzvimbo yekuti yakanyanyisa kusara like zvatinoona kuside kwedu kuAfrica kunoko. Ukatoenda panana South Africa ukatodzwa kuti ndokumusha kunoona ushamisika because kune magetsi kutori kumusha vachitogara nemombe everything but vatokudza kuti tori kumusha. So zvinhu zvakaita seizvozvo zvinhu zvinoita kuti vanhuwo vemuZimbabwe munomu vaite hasha kunyanyanya vanombobuda vachienda outside the country. Vanokwanisa kuti hasha kuti why nyika yedu isiri kusvikawo inga zviri kuitwa zvakanaka because munhu kune kutokwanisa kutengeka land munozviziva mese imi kuti vanhu vazhinji vanokwanisa kuti kumarural kwawo anenge atonikana pakewo pakanzora kuti mwana wangu apo ndo pako chichi even kana nemaparents anenge vakamugurirawo pake anenge atonayo land but anenge achiti but kwakanyanyisa kusarira chichi maze munongoziva zvinongoitika zviya. Saka panapa nyaya yandikusangana nayo manje ndikusangana naAdvocate Nelson Chamisa vari kutaurawo about nyaya yemarural areas iyi. Vanga vari kurural area vakati in rural Zimbabwe it won't take us time to fix the broken. Yaita the broken papi zvinotadza kunzwisiswa nemunhu akatogara ikoko. Why? Because anenge asina exposure. But ukaenda nzvimbo dzandakuudza idzodzidzo imboenda kunana Asia uko chingodzoka kana kuenda paSouth Africa padhuze apo unodzoka wane exposure, unodzoka wane hasha futi wakutaura kuti why chichiri kumbonetsa makore ese aya kuti pangotanga kuitwawo kana development inofamba inooneka pangooneka kuti nyika iri kuenda in a direction. Unoona kutoshaya road kuti zviri kumboenda nekupi kumarural areas kwakatonaya notonzi bhazi harizosvike kwakati rinogumira ukoko pacho nevamwe vachitofamba distance kuti anosvika kumba kwake. Why? Anochingonzi kumanhigirini kwakasara. So panapa ndo pari kunzi ayo naAdvocate Nelson Chamisa it won't take us time to fix the broken. Ndo nyaya yavava nayo nhasi vakabata. So vanhu vakanda manje vanogona kutadza kunzwisisa but why is it angonyora one line one sentence ari kuedza kureva kuti chii. So inini ndabva ndangoyo panapa munoziva kuti nyaya idzi tinogara tichidzifambira ari kuedza kuexplaina. Ndo nyaya iri pa pane patotaurwa muchidimbu marural areas emuZimbabwe munomu akanyanyisa kusarira. Saka ndo pavari kutaura kuti kwatiri isusu hazvititorere nguva kuti tigadzirise nyaya dzese dziri ipapa. Kana uchingone nharo nazvo iwe handiri unonyazoziva kuti iwe kumusha kwako hakufambi mota kana bhazi mumwe achitori mumakomo enda kwanda kuudza uone kuti pane kusingasvike mota iri kumarural area.